Sabendo como era muda do ramo, não sei. Imam, sio tagenda kwa Tamira kambika mambo mtatu. Sasa mndio tukachawa mkutano. Magadi magafamba. Takazo famba ni mama msoa 5. Sasa tena msoa msoa Friday. Bani nonga tenda msoa That's in a second. That's Gakuya, as late. Segundo Gofuna, na you go on the film cat with the cat. As I see, so much that I started scooping the battery too. No, Segundo was Sakla would take God where we are. Which you are. Katenda umba kwe utata stikani kwe na sekula utasikatenda sei kataka ya kwe sazati sondo kuma past 9 tutanzo shiko chiwe tauya tozapina mkati mchiwa wonu tapina mchiwa wonu ya tukazi gana pana tukazi gana hapo Tagala baba, amongo yupa mbasaido, mwepa mbasaido. Tagala baba akazai. Nini? Ndio kwa shi, ukataka kuya secretary washi. Ndio kama. Akamia almost 30 minutes. Tonight. Ukasema profit. Ukasema profit. Au ya patatna, sekula tatna wisu. Wao washizi. Watu ana zote. Tagara profiter bawe. Awe profit kazi. Baba ndia. Abona wa baba ndo taini tayo ina sibaba. Zishi zimkomo wake. Ansi baba wa baba zimkomo wake. Kazi akaenda kumanga kwa muti ile maraki. Ndio rudi ndio kula muri yake. Hiyo hizi muri yake ndiye akapewa mtume wake, sasa mtume wake ndio kuishi muri yake, basi muri yake wakapoka ni muri yake wakapoka utema na muri yake kati kwetu wakapoka utema na muri yake ile manja sisi muri Badi ya masipo fito abata nini kazi wakapaute kuda kutemana mama wale paudo kutemana mama ni kumba uchipu moyo usimwe ni moyo yako ndakati pweti sasa ni utile muzo ya muzo towe mprofita akabatsire kana ana batsira saka mufana kwenda kuno mprofita yana kama sina kubatsira bose azoti susile kuna ye mkuru wa chacha kaza wa mvumilivu mumone Saka kubatsira. Sasa hivi ndizwe, titese. Kama kwete mwizi. Msere mambo mtasa. Ilikuwa pita kutasanga. Atiti nyeto wasikoma. Shua takaenda kumsanga. Swa 6 Friday. Hiyo ndio msoka siku soka zungu kwa siku. Na siku dali. Anaweza kwanza kukitaba tupukiwe zemi. Sawa soka kutoa dali. Saka mseso ya idara zuita. Kaji mindezo pamna mama. Yatanzi wapi zemi. Ukatakazo kwa zemi. Ufike kutanga wakauya ngato kwa mtoko. Wakati mkoma ndiani ndio matangira kaje hata mkoma ndiawa
Ngechera ndibvunze kuti mukoma ndiani. Umwe mtsina wanditi mukoma wakaenda kutora mushonga welaki ndikuti aite mari. Asi mushonga iwoyo ndiwo wagadzira kufa kwevanhu mudzidza. Nekuti zvinhu zvitadzi kufambira vanhu vese mudzidza. Saka mukoma wakabvunzwa kuti akwete. Wakati kwete yakabatomira. Wapazuva wechi2. Wechi2 wakatanga kubatwa futi nyaya yekuti paita kunetsana mukati medzinza. Asi kunetsana ikoko kuita kuti mutadzikwa nechamuri kugadzira muupenyu. Hazobatwa nyaya dzanga kubata dzekuti pane mombe yakambohiwa yakaisikafanira kuti ihiwe vandimi. Tikati nyaya yemombe isusu hatiiziva. Saka muprofita wakabazoenda. Papa wechitatu akapinda mune wekutanga. Zvikanzi ada kuva muri mukoma nemunin'ina. Kuti hemeni. Zvikanzi asi mukoma ndiavo. Kuti hemeni munin'ina ndiavo. Zvikanzi asina kuva mukoma. Vari kunzi mashoko wakambotora mushonga welaki rwekuti waite mari. Mushonga iwoyu ndowagadzira kunetseka kana kutambudzika kuvanhu mufamily nekufa kwavanhu. Apedza kudaro akazoti mukoma imimi dai maita kuti mudini munamati bate muri pamwe nemunin'ina wenyu kuitira kuti zvinhu zvenyu zvamakabata zvinhu zvigadzirisike. Mukoma ndobvati ndikunamata ndinoshishwa nguva ndodini kwandiri kuenda. Hakuno zvaakazotaura. Saka tomapera kaita nyaya. Yapera kudaro takazodzokesa dhokotera akazotorwa tobva tazoenda kuMarabhoma. Tobva tazoenda kuna mama. Saka judgment ndakazwa kuna mama. Zvikanzi zvichambota tsanga yedu kuti asungurwa anamata. Ndomapera zvakaenda kuita. Saka musati matanga. Nyaya ipenga nguri ndopenga. Ndizvo. Asati baya. Saka chishagara mutu. Chagara mutu. Kuzapana, vachakabuda. Chagara mutu. Apana chakabuda ba. Adizvilo. Hapana chakabuda. Chisagara pamwe adizvilo. Handisina kuti chatupa ngatiri kutitsvagwa mutu vada kuzoti vanongo vamuke kana kuti handisina kuzivisa kuti chii. Ini ndine dambudziko rekufirwa ngavanhu. Mukoma haana kumhaba. Sozouya kumagara kuno. Inini ndakati wanditi wauya pamba pangu ndakatobvunza angafa mwana mukomana wangu. Kwakubvunza kuti baba chichikuti unofa. Indobva ndazoti ndikati uchitoti isusu mukufamba kwatiri kuita mukunamata kuita wana mhepo yemukoma ndiri kubata. Asi ndine mwana wakafa 2019 akafa kuti bamukuruda undureri. Kwabva kwazoenda kuita tete wakafa 2020 akati mukoma muda undureri. Ndio mazina andikuziita. Mukoma vhati kwaziva ndipoma. Saka ndisikuziva kuti chatuvhura kuti tinoda kutsvaka apa chii. Amusizera mungu sana. Ataniko kutsvaka ndisuzisa. Saka mungodeya vana varufu. Sekuti wanarufu. Yes. Wana inini ndini ndiri kuchechi. Kuchechi kwandiri ndikutobatsirwa. Semabatsiro atakatoita. Hana kuita hondo nemunhu. Ndikutobatsirwa uchechi. Inini kubva inini anobirirwa muchechi ba. Ndakatobva bhatizwa ndapedza form 4. Ndibva ndaroora. Saka vana vangu vakatanga kufa 2006. Kubva nguva yavazotanga kumira kufava muna 20 kana kuti 2 years. Mwari unenge achitaura
Wamwe ziya pamweni kochikazoenda inini handina wezinda wandakati ndakamubatana kana izvozvizvi zvatakasvika pekuti takataura unoti kutsvakisisa kauti vana vaifanii kuti chiri chinhuka chogadzisiwa kuti chisazoende kune vamwe ipo papo ndo panduti rukanga ruzvinamatira rumwe nomwe ruzvinamatira Mimi necheche munobvunzira enda musiki. ati Munobvunzira enda musiki. kwende Enda musiki. ati bhuzo Sandiko kufika passport. Kuzimika na kusikwa kwenda musiki. Inu nokasa kwenda musiki. ati Inu nokasa kwenda musiki. vanokwasa kwenda ndakatokumira uchechi ndo zvakatoitika ndakapumana neuyu saka izvo zvidombogasachi naye idzozi senjo zvinoda muri pamwe aiwa bhatini kwake ndakaenda ndakaenda kwake ine paipa ndofunga makabvunza kuti ndinokwanisa here kuzoenda kwese anzi makabvunza ati Kwake magenda. Iya afana kuenda kwenye. afanira kuenda kwedu kuti toenda iko kwekwa because ndini kunatokumbira kuchechi kwangu hangu ninika ndasika tiende taitofamba kumwe taitofanira kuti tiende kumwe kwete tiende kuchechi kwangu andosvika taitofanira kuenda kumwe kusi kuchechi kwangu No, ananyambika doti zimubatsiro nakosa njina mubatsiki. Uzo mwabili unasi kusanje. Anjeliwa. Saka imi tsvaga mamwe apostoli anoziva. Iya tsvaga mamwe apostoli asi izvi zvazi ndimi nechijana. Uyo wakaenda kwenyu. Imwe wafana kuendawo kwake. sore ndopa nduti nini kubva ndichibhabhatidzwa 2009 muna 1990 handambobvira ndambomira pa kana zvandakatomutora ndikati mukoma zvekuti imimi ngatiende umwama ini ndane mwana over 20 wafa hatichamoriba nyaya iyoyi nhasi kuti mamorera nenhau iyoyi saka inini handina kwatiri kuenda ba ndikoti kwazi nhasi no ndingoti akatendo iye wareke kuti andimorese iri pasi hatina pandirimunongezapo ndimukoma kubuda ndibudewo asi kana kwari kutofamba handisina kwandinomuti mukoma wazoenda mukoma unofunga last week takaipanapa tivatauza kuti hakuna dani asi pane zvakaitika zvatisingakwanisi kuti tingotaura hedu but handina pandinomuti mukoma izvo mazooneka pakati muri kuenda mamurikuzvake induzvinamatira kufa kuita unongo handisi ndikura kana mwari anotsanangura kuti wana kufa ngezvakati ndichadi iwana uri wamwari saka zvekufamba hamuchadi handichadiwa kana kuri kufamba kuti kwazi kwakati paiye mambo changamire mutasa ingati kwazi ngatiende kuchechi kana achida tinoenda kuchechi ine zvekuti ndinong'ora ron'orera nyaya iyi chanoenda kugadzira zvine ingofamba sei nyaya iyi inini nditoti kunota ndoya kuunza feedback kuti ndonyaya kuti ndinong'ora kurong'ora kuti ndakuzwa kuti vanong'ora ufa ngei inini mutumwa daina nemhosva ungadai akataura kadaina nemhosva ipo papajajimena ingadai akataura kuti ano uyu ambomire chechi zvino mukati imimi hamukwanisi kuti mufambe namukoma kurudo mukoma aitiwo kwenyu hamuendi zvino mukogadzirika sei inini handati ana hondo kana yada kufamba kana yada kufamba kana dai wamukosa uri pako unoenda obva azwa kuti wanibata kana iye asina chana choba arikuda kufamba chizwa hazviiti kuti aendeka
kwarumbwena wachirumbwena naye pane kwanondisumaire kuti no hambai kwakati ndazoenda kwakati toda kutaka mira ndikubate mukuru wenyu zvoda mukuratidza kuti chii zvivanga kutoita because tisakatara hakuna kwati kuenda saka gaitite gaindimubate tozwa kuti anoti chii ende kutaura decision yacho yataura kana ati momora pamwokotomora kana ati zvakanaka zvakadaro ndoita sei because ini basa rangu handiri kumoresa ivo atinge zvatingaita uyu kune iisei saturday zvapaita ndienda naye feedback Vaji yostangira darasha la 5 Vaji okay so I say but suppose if you don't know about feedback it's a number of days okay then because I is moving one place utakwambia